Tom Jonsola one man one kokiro achinyomba madhambosa achiti munhu mukuru kusatonyara kutambisa mazigaro pasong yamakaba. Hi guys, welcome to TFA Files TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are returning subscriber, welcome back. Tera yamunzwe zvaitarwa na Tom Jonsola one man one kokiro. Takanotsemura matanda tichigetura getu, get away, we get away, get away. Auya ere, ichiriko ere, geti, ichiriko ere. Andichaioni getu yangu, andichaioni getu, andichaioni getu, kuti andichaioni getu yangu, andichaioni getu, andichaioni getu, get away, andichaioni, fuck off. Mama panzio siri dzavo, fuck off. Skama mama che inini akatwa kuyatsondistart kana mayatsokunzwisisa, mungayatsondinziva, mungayatsondijegera, mungayatsoona zvesho kuti baba ava vanomboita nezvei muupenyu hwangu. Inini chandagwinyira ndiri shavire benzi riya rinogwinyira, uri weku alright, thank you. Icho chimudhara chacho kutsete asingafarire zvinoitwa pari kutsete unorya matuzvembwa nemvere mugodho wenyini dzambuya vako. Satani mhata ine urwa futi, mugodho wegetawe futi yekuba nevako ivavo vanongoti nanazirana navo. Ndikandikuudzewo ne one thing guys, pano apa kokwe munhu, get away, get away. Apa kokwe munhu hatine newe, isusu get family zvatitori ndo zvatiri, get away. Tisu takuchikuudzai manje kuti get away. Ane maifirikuka muchisumudza midhoto nenyini dzimwe dzine ropa nematuzvi dzine tsete, muchiti get away nyini, get away. Saka ivo zvezvi get away iri kunani ma get away, get away. Aizivi yenyu ya get away ndeye get family. Muda kuita kutonga pa donyo. Vanessa ndovu donyo. Donyo. Takano donyo. Nyasha Nesta Marodzwa donyo. Takano donyo. Get away ta donyo. Get away ta donyo. Get away, Tonyo, Yaye, Tonyo. Get away, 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 Tonyo, get away, Tonyo, get away, Tonyo, get away, Tonyo, Takano Tonyo, Rama Tonyo, Tonyo. Kuchambiwa gorerino una mama, hey. Vano vamasongosi, vakazopa masongo, vakazoda iso, takadotonyora donyo. Indai munodhonyora fu, chindai munodza mai venyu kuti kwai tokumbirawo get away atimboita machallenge. Indai muovaudza vese vaita izvozvo. How are you my donyas? Team donyo, ndakakutaurirai vanhu veCat Family kuti isusu hatina lose.
chinonzi chatagwinyira shavire benzi. Hatina lose everything that we do. Chese chatinoita pano patinenge tiri panapa. Chese chatinoita pano patinenge tiri pano. Idonyo. Hatina lose. Keti family mune lose here ndombera kuvunza aiwa keti family. Tiudzei kuti aiwa mune lose. Taurai vanhu, taurai maduza ari kumanya mumastreet umu. Tokumbira kuvunza keti family, do you have lose? Do you have lose or you win every day? You win and do you lose? Do you lose? Get family? Do you lose? Get family? No lose. No lose. No lose. No lose. We are people of winning. Winning every day. Chero ukati wadziwanesu. Hadzimburugwa muna kumira muche siyana neni we racho. Andakuya kuzodhonyora nene bhurugu siyana neni rachi ndokumbera kumbofarira song yadhonyorwa paya kuti tichinyora paya kuti kopi iri kuuya takazonyora zuro yauya nkibvo karanganda akuchina hanzi mbori ndopate tichitaura paya kuti tiri vana madhodhi. Isusu kana tataura kuti chinhu chinonzi chatagwinyira shavire benzi chabata nyaya dzakawanda panapa. Lukia chabata nyaya dzakatowanda. Tine nyaya yedhonyo yesong yanga yanzi song yedu inzwai hamuna song yokuti get away ndeye family. Munhu akanyora song yaye mu-Get Family member akaperera akakwana. Munhu akanyora that song. Isong yake, that is why we fight for that song. Hanzi iriko wani chinda unotora. Doyo, takado doyora doyo, takado doyora madoyo, takado doyora doyo. Muno mamachete doyo. Takano donyora donyo. Iyo fuaka iwana. Awufuaka iwana. Nyango uchidzu mboboko. Unongona yakarekodi one vamwe. Inda panga paine song. Izvezvo. Nemaviews acho unotonomaona kuti hayi waziriwa asiriwo tadhonyora. Shimira ndichikupai kamwe kanzwisa kezvimwe zvichaitika mazuva ari kutanga nhasi Lukia muzukuru. Kana uchiziva zvako kuti unorama neFacebook enda usi kuda kunyikwa kumudoto, kunyikwa kunyini necopyright yedhonyo yamakaita kuGet Away one by one, wega. Either who are you? Either you are the boss. Either you the boss wakabarwiyo. Either you wakapa song kanoita challenge. Wese zake akaita challenge. Nrukupai only 24 hours. Takuchishaina sisi wana gurundoro vechigayo. Wese zake akaita. Anongoziva kuti ndakatsika tsoka dzangu, ndakaisa rurimi rwangu imomo kana ndakaisa shure yangu mukati dhonyo. Takanodhonyorana. Inini ndinokuti tikuda justice kumuridzi wesong. Ndocho ndandiri kufambira, ndonyaya dzandiri kufambira. Kune imwe hanzi yazoburwa tikuenda kwairi, hatikuenda kwairi. Kune imwe yaburwa kwaKetman. Dhonyo, tinodhonyora maGet Away, dhonyo, Get Away, Get Away, Get Away. Takuti dhonyo neGet Away iwe. Karakanda po neGet Away, Get Away. Vai kwatiraramira. Panapa panodhonyorwa vanhu. Isusu takakudza kuti Get Family, we don't have lose. Chero mukaita makuva, chero mukaita zvidhomu ma70, chero mukauya nemaghost 90, munakomana anonzi Tom Jones haana lose. As long as uchingoziva kuti mukoma Jones vari kurarama kuGet Family, I don't have lose. Inini ndonzi chandagwinyira shavire benzi, one man one condom, redry risina mafuta. One man one condom, dhonyo. Chitaurai futi.
taurai futi kuti Tom Jones unotaura zvekumama, taurai futi. Handi paya makamboona kuti takambobuda tikagwaraudza tikapirikuka tikapirikura. Chindai futi munovaudza kuti mutesi uyo anotaura zvekumama. Pese patetaura ndakakutaura zuva kuti copyright is coming. Nhasi kuchina dzese neuye wangambotanga kukopa ufite 2019 nevava vekuda kujamba nekuzunza matako vachizunzira song yavasingazivi kuti yakanyorwa nani. At the end of the day, the owner memchitomutuka, the owner memchitomutaura mudoto, the owner memchitomutaura musuri, munhu wesong. Regai ndikudze kutega munhu kuti yakanyorwa naningi, song yakanyorwa naningi, kumutega munhu, it doesn't cost us a thing. Azvakana basa nesu zvese izvozvo. Hautegi munhu pasong yake, bhadhara munhu mari yake yesong yake, because isusu tinonzwa chandagwinyira asati atotanga. Zvikuya wese akaposta zoti ndakaposta get away song yausingazivi kuti yakabva kupi. Ande